Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kutanka kukuya pana ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa garoka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigira ina yabuditswa ni Zim-I iyo yabuda ishara iyo ichiti the new spouse wa Vice President Chiwenga Baloyi-Chiwenga stepped into the limelight and appointed as the chairperson of Miss Universe Zimbabwe. This announcement yakabuda mshone kunge quite a backdrop of transitions within the pagan scene muri Zimbabwe. Miniota Baloyi vakatora the position iyo ya inge imbori na the ex-wife wa president wa vice president Chiwenga Mary Chiwenga actually kuholder the Miss World Zimbabwe license. She was the one the chairperson of Miss Universe Zimbabwe. So this post yet will take over na NeMukadzi mucha wa Vice President Chiwenga Baloyi muri Zimbabwe. Last year before Brooke Jackson represent Zimbabwe at the Miss Universe pageant ku El Salvador muri Zimbabwe. A signal a return for a nation more contestant with this international pageant muri Zimbabwe. So recent launch here the upcoming event of the Miss Universe Zimbabwe Baloyi-Chiwenga express admiration for Brooke Jackson's performance in Zimbabwe. Baloyi, besides a newfound role in the pageant world, she operates in upscale boutiques and the brand good style by Minnie Baloyi. She's known for her linguistic prowess. Muri Zimbabwe wanotaura several languages anosanganisira Mandarin, French Zulu. Muri Zimbabwe zvakare she's a Chinese translator. Vanoshanda government as a Chinese translator, zvakare as a lecturer in Mandarin from various institutions ari muZimbabwe. Tisingazive kuti ari muZimbabwe nofunga the previous holder of Miss Universe Zimbabwe license Mary Mubaiwa akawanikwa achireplace kwa Minnie Baloyi, even mukadzi wa Vice President Chiwenga. Mushure mekunge pakaita legal battles aisanganisira the attempted murder on the Vice President during his medical treatment in South Africa. I was tenure the chairperson where Miss Universe Zimbabwe ndofunga yero during her own panama scandals akatendera pachitaura ipo pachinzi achipiwa accusations ekuti she was holding the pageant at ransom. There was too much involvement of my military and my political figures right distractor the glamour this board muri Zimbabwe. So Zimbabwe is anticipated the upcoming Miss Universe. All eyes are on Miniota Baloyi-Chiwenga kuti vaone kuti achaperforma sei paro iyi. Ndofuna Mary Chiwenga akambobuda achicomplaina zvakare achiti Miniota akauya kuzotora everything from here, akachema achiti akatorerwa even vana vake zvichinzi haasi kukwanisa kuona vana vake vana vari kugara naMiniota Baloyi muri Zimbabwe, chinzi kubva varambane na Vice President Chiwenga haasi kubvumidzwa kuona vana vake muri Zimbabwe. Chinzi zvakare the new spouse wa Chiwenga Miniota Baloyi, chinzi she lied
she was a nurse during the time Chiwenga yanga ari mu hospital. Mary asikaziye kuti vanga vakutodanana Vice President Contestant Chiwenga ndofunga the president vakataura during the wedding ya Minnie na VP Chiwenga akataura iye achiti nguva yanga achiri nguva president yanga achiri the minister with defense the two vanga vakutoonana muri Zimbabwe. Tingazive kuti unoona sei kutaura kunoko Mary Chiwenga akamirira nyaya dzake ndofunga akaatenda akaita ma-court appearances akawanda nyaya yake yakambomiswa nenyaya yekuti zviri kunzi haasi kunzwa zvakanaka. Ndofunga takaona akaamputatwa ruoko rwake ende zviri kunzi anokwanisa kutoamputatwa makumbo nekuda kwekuti hanzi ropa harisi kusvika kumakumbo. Zvinova izvo zvinhu zvakamisa kuti nyaya dzake dzifambirwe muri Zimbabwe. Asatapiwa mutongo panyaya yake yaari kunzi aida kuuraya Vice President Contestant Chiwenga. Chinzi aka-externalize mari ya Vice President Contestant Chiwenga yaikwanisa kuita 300,000 zvakare. Akahaya doctor uyo ainzi aifanira kuinjecta dangerous drug musystem ya Vice President Contestant Chiwenga. Saka ari kutongerwa nyaya ya attempted murder muri Zimbabwe. Iye Mary Chiwenga kutaura kwaari kuita ari kutaura kuti she only wants divorce. Skanzi ngavachidhivorsa so that anowana share yemaproperties avakashandira vese muri Zimbabwe. Tisingazive kuti munoona sei nyaya iyi kutaura kuno kuva Minnie Baloyi havana kukomenta on the issue ya Mary Chiwenga. Vari kungoita zvinhu zvavo. Ndofunga mushure mekunge pabuditswa kuti Vice President Contestant Chiwenga vainge varorana Minnie Baloyi akabuda achiloncha a school muri Zimbabwe, a private school muri Zimbabwe yaitaura kuti it was going to serve those very underprivileged muri Zimbabwe. So she's flourishing zvakare. Her company style by Minnie iri muHarare iri kuflourisha. Ndofunga iri kudressa vanhu vari prominent vakati one day muri Zimbabwe. Tingazive kuti munoona sei nyaya iyi pakutaura kwatikuita Minnie Baloyi. She's taking over everything that was belonging to Mary Chiwenga. Mary asati akomenta on this issue muri Zimbabwe. Ndo nyaya yatatakugira yabuditswa neZim. Tudziwe zvamukufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.